Right, mastreets social media manoswera ndiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya yandinoda kuti ndisvitse kwamuri. Kune vakambokwira mundege vanoziva kuti mundege munodyiwa, handiti zvichidhipendawo nekuti airline yawakashandisa gore rawakakwira kana kuti yaunoshandisa kana kuti yamuchazoshandisa mena mundege munodyiwa zvikuru. Ini ndofunga sofa ndashandisa about 4 to 5 different my airlines, handiti but Air Zimbabwe handisati ndakamboikwira, but vamwe ana Emirates, ana Kenyan Airways, ana Ethiopian Airlink, anani tambodarika nemo, but Air Zimbabwe handisati. So pane nyaya iri kunetsa mastreets esocial media kuti Air Zimbabwe vazopostawo chikafu chinodyiwa mundege yavo. Izvi zvazopa kuti vamwe vange vari vanosvora chikafu chachona. Chandinoda kuti ndinge ndinokuradzai imimi mobva mazvionera, motaurawo mokomentawo kuti boy rechikafu ichi chinodyiwa mundege kana kuti handiti. Asi ndisati ndakuradzai, kana uri munyowani usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Ndichitoti zvirikudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru seindi pano pa number 1 YouTube channel yenyu yamunofarira. Asi vamwe vari kuti chikafu bo ameno, vamwe vari kuti bo, vamwe vari kuti zvakadhakwa. Chikafu chachona ndechicho icho. Ndo chikafu chinodyiwa mundege ichocho, ndo chinodyiwa mu Air Zimbabwe. Zvongororei vazukuru, ongororai tuibhanzi netunyama izvo, handiti. Munozvoonawo sei vazukuru, zviri kutonetsa mastreets esocial media kutotaura kunoku, vamwe vari kuti bo, vamwe vari kuti zvakadhakwa. Iwo unozvoonawo sei? Asi vazukuru ngatisapotewo airline yedu, handiti. Handina kuti mwazomaketa, handina kubhadharwa kuti nditaure izvi, but let's support our own airline. Air Zimbabwe ikaone ndege dzakawanda, zvinoita kutiwo nemabasa awanda, mabasa awanda zvinoitawo futi kutione zvinhuwo zvifambe zvakanaka. Pamwewo nemitengo yendege inodzika posta neta nezvinhuwo zvedu, handiti. Chekai ana Kenyan Airways, ana Ethiopian, ana Rwanda Air, South African, ana Emirates, ane zvinhu zvavo vazukuru, zvinhu zvavo, handiti. Ndege inongofananawo nebhazi kana tikava nezvinhu zvedu. Ameno munozviona sei vazukuru? Ngataura neyo comment section kuti munofunge nezvechikafu ichi chapostwa neve Air Zimbabwe. From Uncle Sandy, only Zim Uncle, but zvinochitichi much love.